Greetings viewers, this is a special current affairs program of Change Radio. My name is Stephen Chuma. I'm a reporter with Change Radio. I'm reporting live from Mbire district in Mashonaland Central. As you can see on the background, there are young people who are playing football here. This is a match that has been organized by the MDC Alliance Youth Assembly under its 1 million campaign program, where they are targeting first-time voters or virgin voters. The people that have come here from the MDC Alliance Youth Assembly include the national chairperson of the MDC Alliance Youth Assembly, Cecilia Chimpiri, together with the Joanna Mamombe, who is the Secretary for Policy. Also present here is the acting organizer, Love George Tengu, who is known as Comrade Dunga. In a short while, I will speak to the national chairperson of the MDC Alliance Youth Assembly, Cecilia Chimpiri, to give us more about the program of today. Thank you. Pana hapa muri Zimbabwe, ndina chairman wevechidiki muMashonaland Central, Willard Jemedze. Koma Willard Jemedze makadi? Tiripo makadi wa national sports. Mungaudza here muri Zimbabwe kuti program yamuinayo nhasi yakamira sei uye target yenyu yakamira sei? Program yatinayo nhasi tiri kuno kuMbire Dande Valley ndeyekuunza vechidiki pamwe chete kuburikidza nemutambo webhora, soka nenetball. Kana taunganidza mayouth ose tavabatanidza, toda kuti tivadzidzise kurejista kuvhota ronyaya yedu hombe. Dingindira redu riri rekuti patichasvika 2023 vapinze advocacy nechanisa muofisi. Saka patichabva pano tichitenderera the whole program tichiita same program tichiunganidza vechidiki. Iri target yekuti tinoda kuti tive nenhamba yeMaCentral chete yeyouth inosvika 500,000 new voters youth. Muri Zimbabwe panapa tina national organizer weMDC Alliance Youth Assembly, mukoma Love George Tengu, avanozikamwa zvikuru nezita remadunhuriro vari kuti Comrade Dunga. Comrade Dunga makadi? Ndinofara makadi kuvasa. Panapa ndikuona kuti maorganizer program yakanaka chose. Ndikuona vechidiki vari kutamba mabhora nezvimwe zvakadaro zviri kuitika panapa. Mungatsanangurira here muri Zimbabwe chinangwa cheprogram yanhasi nekwamuri kuenda mberi takatarisana nemaprograms echidiki? Tinotenda comrade support. Sezvamurikuona pano kuti tine mhomho yevechidiki vakaungana pano, tine mitambo webhora yatiri kuita pano muzuva ranhasi. Chinangwa chedu chemitambo iyi ndechekuzama kumobiliza vechidiki vakawanda kuti vange vachienda kunonyoresa kuvhota. Chinangwa chedu ndechekudzidzisa vechidiki vazive kodzero dzavo kuti zvakakosherei kuvhota, uye kuzama kumobiliza vechidiki kuti vange vachitsigira bato rine mutungamiriri wechidiki zvekare. Ndo chimwe chezvinangwa chaita kuti tiungane pano muzuva ranhasi. Maita basa mukoma Dunga. Takatarisana nenyaya yekuti ZANU-PF inoti marural areas ndo stronghold yavo. Munoti kana makatarisana nenhau iyoyo tichitarisa program yenyaya nhasi? Okay, tinotenda kumaruzevha kwaimbove stronghold yeZANU-PF. Hazvisirizvo zvichiripo iko zvino. Mukatarisa iko zvino tine vechidiki vakawanda vasati vambovhota, vasati vamboita zvematongerwo enyika. We also understand kuti ZANU-PF inombundikidza vanhu kumaruzevha. Izvi tiri kuzviona kuburikidza nekuungana kwakaita vanhu pano neuwandu hwavainahwo. Vari kuratidza kuti vanhu vakasununguka, vakafara zvisingaite, ende vanhu vauya vasina kubudikidzwa, vanhu vauya nemwoyo wavo. Saka inhema kuti ZANU-PF ine rutsigiro rwakakura kuno kumaruzevha. Asi kuti kana tasvika nguva dzesarudzo, zviri kuratidza zvega negungano riri pano kuti veZANU-PF vanenge vanoita chisimba chekumbudikidza vanhu kuti vatsigire bato ravo. Aiwa, maita zvakanaka mukoma Dunga. Chititsanangurirai imimi kuti pasi pechirongwa chenyu che1 million campaign cheMDC Alliance Youth Assembly, target yenyu yakamira sei kuMashonaland Central? Tinotenda target yedu sevechidiki takatargeta kuti kuno kuMashonaland Central tikwanise kuunganidza vechidiki vanokwana kusvika ivo 500,000 kuti vange vachienda kunonyoresa kuvhota, nekuda kwekuti tine target
yekuti tikwanise kundosvitsa 6 million votes muna 2023 dzevanhu vachaenda kunovhota vachivhotera shanduko muZimbabwe. Maita basa mkoma Madura. So as I said earlier, with me here is the national chairperson of MDC Alliance Youth Assembly, Comrade Cecilia Chimbiri, Comrade Chawe Chawe. Greetings, Comrade Chawe Chawe. Greetings to you, Comrade Spokesperson. Can you please tell us more about today's event? Today's event is more of bringing the young people together, uniting the young people spokesperson. We want to feed into the 6 million campaign that the MDC Alliance Party has. The target that it has for the presidential vote, that it has for 2023. Through our 1 million campaign, we are feeding into that 6 million campaign. We are going to scientifically collect our data. As you can see, young people are gathered here today. We have decided to go a notch higher, to actually unite our young people through sport. It is the only way that can unite the young people, where we were preaching the message that and bringing consciousness to them that their future lies in their own hands. So they need to make a conscious decision to make sure that they actually participate by registering to vote and by actually participating in the elections peacefully and making sure that they protect their vote so that their lives also change for the better. We want to see the young people in Mbire district, in Mahue, where we are today, Chitsungo to be precise, flourishing, getting jobs. We are in a dire economic situation. Our young people are unemployed. Our young people have gone to levels of poverty that are unimaginable. Their hope has been lost, but we are restoring it by bringing a certain candle that we are lighting in them to tell them that 2023 is upon us and we need to participate. So this is why we are here, Comrade Sarkozy. Following up our launch of the 1 million campaign, we have decided to make sure that every young person gathered here, including the vegan voters that you can see in the background, who are here as spectators and those who are playing in the soccer tournament. We make sure that we reward their sports tournament. We make sure that as the Youth Assembly, we scientifically capture every data of a person that we have here, so that we have our people in our pockets, so that no one can steal from us. If Mnangagwa steals from us, tinomudzwa kuti chikwama chababa chine madhora edu mangani tomataura. So this is the route that we are taking, and no one can disrupt that. Yes. Oh, thank you, Comrade Cecilia Chimbiri. I'm sure you have clarified very well. And Zimbabweans, especially young people, they now know the direction to take. So going forward, what do you promise come 2023 general elections? Well, 2023 election is going to be a victory for the MDC Alliance. President Chamisa is going to win with more than 6 million votes. And this is where we are going. And we are doing the work right now. We are the tractors that are grading now by making sure that we unite all the young people, we bring consciousness to them, we register them to vote, which is the most and far most important thing. They protect their vote, they defend their vote. Because previously, suppose our elections have been rigged simply because there was voter apathy. But as you can see, young people have the zeal to actually participate. Thank God to Zambia. It has electrified our mood and hope in this country. Thank God for a young, vibrant president who has placed his priorities right for the people of this country. The people are electrified, the base is energized. And if you can see the numbers here in a rural setup like this, it means we are headed for a victory. And we are certain of that victory. Thank you, National Chairperson. Thank you very much, Spokesperson.